amhuri yeZimbabwe muri rudadiso. Tiri kunzvimboka yemudzi. Ndofunga takambokupai nhau chikamu chekutanga chemusha waishungurudzwa nengozi. Takakupai chikamu chekutanga, vamwe ndokuzobvunza kuti ko zvimwe zvikamu zviripi. Aiwa, tanga tichauya musatione kunonoka, tanga tichiuya. Asi chirongwa chinoka chisati chatanga, chandinokukurudzirai ndechekuti musiyane, musaone muine vanyarikani padyo, nekuti pane mamwe mashoko asingazoite kuti mutarisane kana achinge ataurwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Musakanganwa kuti ava ndisekurudziva vakaenda kunobatsira mhuri iyoyi. Ndinoziva vanotera Drumas Media nhau iyi munoitondera, asi takanga tisina kukupai kusvika kumagumo. Nhasi unoka taona zvakakodzera kuti tichikupedzesai nhau iyoyi.
Wakacheka guvuyo nowa iturika nowayo kuti mwana ararama kure satanya satanya kwandiri kupisiwa nguo dzangu dziripo paushaire ndinomatya dzangu dzandaipfeka kana tichinge ndasvika ndiri kupi matya dzangu dziripe machire yangu yari kupi emudzimu here matya dzangu dzandaipfeka Hatishazizia tiriwana. Chonjo mara yetu. Garaipasi. Shimaro zangu zamaichindira mukadzi wangu ndozvandiri kuda chokutanga ndiri kuda mhono mwana wayo handitaure paruzhinji hwakadai handida mhono mwana wayo zvinoripa kupi tinoendesa kupi Sawira kumushango wenyungu ndekupi ataura ndonzi nawo ukompa muone mwana wayo zvega zvega ndakaona Peter Peter najeje mumuziya chichenyi baba Peter ndi baba hanzi ndokwani ndokwampas hanzi nawo kwampas munomuziya pamira pamiri ndakubvunzawo dzanga dziri nawo dzokuwirirana here sekuti because ndanzwa uchiti mbatya dzangu dziri kupi machira angachitowe mudzima yemudzima machira mudzima ndoshandisa yari saka dziwa tikukumbira kuti monyatsa kutibvunzira zvisire kuti muone mwana wayo ndo pazviri kugumira here kana kuti pane zvimwe zvatoda kudi taurai kana pamusoro inaisawira tinzwe kuti tizoasawira muchiripo here vanhuwo ita zvitombombera kuuchira chaipo kutokumbira naigara vananungwa namabosa kune vana vapfugama vatikura muza wahwarara kune vana vangwana kudai kuchirima kune vana vatambura vana vatitaira vari kutaiwa kana pane mhaka dzakaparwa vanoda kuziva kuti pane chimwe choda kuripirwa here kana kuti imhou chete nemwana wayo zvoda kuchema izvo zvoda kuzwa kufa kwenyu kwamakaita ndinofanira kwayo
Saka unaona kutambura rutaira nyengozi iyi. Saka tinochema kubvunza. Mopo vana gwara. Isi masavara tiripo. Kubatsira matara ari kuzende mberi. Zvati kuchema izvo zvosavhira. Usaine kuti kana hasha. Hapana chinozogadzirika nekuda kweukasha. Ema makanyorovera zvenyu. Unaona ari kutambura unaona kutaira. Tinochema kusunungurwa. Zvamato zvimafuko azvinogadzirwa. Hapana chisingapetuka chinoshura. Saka vana vari kuchema saka kuti haiwa zvamaita izvo zvatonaka. Kana iripo nembingwa nemhiko dzakaitwa zvatochimuka kubva nhasi. Saka vana vari kusunungurwawo kuti vana vagarike setikona vana vamwe. Ndavana vatambura muzinza muno. Vana vatambura. Vana kwatabva mutunhu. Kudaika ndakutaura nemi. Kubatsirana tobhadharana. Musunungukawo situsununguka. Zviri kufamba zvakanaka. Mhosva inoripwa. Hapana chisingaperi. Zvinotoita kudai zvatonaka kureva kuti vana vanobva kuziva gwara kuti wonanga nekupi. Madero acho rotekaidzwa sei kuti vana vapone. Ndavana chokwadi havana vatambura. Saka musaome mwoyo kana kuita chinyefu. Ngoreva ramuda kuropodza rese vana vari kuzvinzwa. Muno mwozvinzwira. Wogara matare semunganira wakaita kudai kuti vana vaone kusunungurwa. Anyu. Rererere tuporo. Tumatinji. Wakadzi. Anyu pane nhata unge dzohuku dzomakonzo. Dzohuku itsvinu. Pano dzomakonzo dzinoswinya. Kupanyo kunomanga. Kumhata kunonuhwa matuzvi kunotsete kusingaperi kushambia. Ndizvo zvosavira makadzama. Kunyo. Vada kubatsirwa vana. Bhididzira. Vakapara mhosva vachisipo. Pandagwira pachimuti. Kubva ndaboriwa. Usatanyo. Kunyo. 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 Kuita sei Sawira? Dauda kwenda kumusha kwangu. Dauda kwenda kumusha kwangu. Atichada kugara mumusha menyu. Hama dzangu dzapera. Dauda kwenda kumusha kwangu. Ita zvakanaka Sawira. Makadimbudidza upenyu hwangu. Aiwa ndizvo. Vakanganisa Sawira. Saka zvinofambiswa sei? Ndoda kuchema nevana pangu. Dimbudidza upenyu hwangu. Makadimbudidza upenyu hwangu. Chege kuchema. Vakakura yakadzama. Idzi dzamwere dzinoda kuti dziripe. Wabvuma kukanganisa. Mashinga iro kwamushaire kundiripo. Koimi munopanyo pano nhata mazvibvumira here? Koimi munomboro dzino makwekwe mazvibvumira here? Kuchinda mukadzi wangu. Nokuti makanga munomboro yaikona kupinza panyo. Nokuti mboro yenyu yakanga yaka ino munondo. Kunge musewa unobaya nyama. Nokuti yange yakagomara. Ndakanga ndisina maporo yano urume. Nokuti yenyu yakanga yano urume kao kwa mshairi. Waibora chibereko. Yenyu yaishika kuchibereko ka mboro. Kukanganisa. Usatanyo.
ndoda kutanga ndona yako kuti mboro dzako dzayakafanana here neyababa wako kukanganisa ndati ndoda kutanga ndona mboro yako iwe kuti yako yakafanana here neyababa wako takatadza usatanyo usatanyo tambaemese kuti vatatu ndoda kuona mboro dzenyu tiregerere iwo handisikita dambe ndirikita dambe herein ndirikita dambe herein makandiurayo kwamushaire makandiurai makadimbudidza upenyu hwangu makachinda mukadzi wangu kumutora kumuita wenyu makandidzivisi makandishora saka chokutanga kwamushaire handiti ndiwe bambo wasara ndati ndoda kutanga ndaona mboro yako nomashada yako ndoda kuona mboro yako nomashada yako vura zipi ndione tangoratidza weso akadzi wari panowa handina basa kuti wana wako handina basa kuti wapano waramu wako kana wazuku kana ndati ndikuda kutanga ndaona mboro yako iwe aitika wakazviita wachiripomba panovarora kutadza shavira kutadza ndakaringa zvangu ndichiona minana neminana zvinezvi zvanga zvichiitika ndakati ndandichiti kutonhora handigoni kuuya kuchipisa koi wakakwanira here aiwa zvinani Zawira wakakwanira uri murume here hongu ndati uri murume here hongu tangu wabudisa jende rako zvinopaita vana pano paita vana ini ndiri ngozini handizi chikwambo mazvinzwa ini ndiri ngozi ini ndiri ngozi ndati ini ndiri chi ngozi ndati handisi chi chikwambo ngozi nechikwambo zvakasiyana nokuti chikwambo unotoita kotora uchiziva kuti inini ndatora ndoda kupedza dzinza kana kuti ndiri kuda kupfuma manje inini ndiri ngozi yamakauraya mukati memusha wenyu kutanga machinda mukadzi wangu nokuti imimi makanga muno mboro yaipinza nokuti yangu yanga yakagomhara ndizvo aiwa kutadza kwakaitika kozvamairamba anopfeka bhodhi handisi murume anopfeka bhodhi ndii ndinopfeka ndiri kuda tirauzi ndati ndiri kuda tirauzi izvozvi handipfeke sketi handisi mukadzi ndipfeke chinyangara chomwe chinotsete handipfeke chinhu chomunhu chinotsete baini machira angu ndiye andiri kuda nokuti ndakanga ndino mbatya dzangu dzandaiti kana ndichinge ndasvika ndopfekera handipfeke chinhu chomunhu chinotsete chokuti kana achingaenda muteereti wamama watadza kupisika ndotora ichocho ndopfekera saka mafuko aisaoda machira akaita sei amukuda acho kutengerwa matsvati mutivira mavara acho kuti akamira sei moreva zvokuti acho zvese pamwe muchizova zvanzwikwa kotutohwa turi kudei pano ndawerenga ndiri kuona tutohwa turi kudei pano tupanyo tupanyo tumatinji tukongo tunonhata dzinenge dzomupudzi aravhibve pano
Get out pachirungu. Ibvai. Zvinyu mapedze. Koti wanda tudiki turukude. Ndino kumonyera ikadiki. Ndakaona mshaire muno dambe ni. Ndakaona hango kwa mshaire muno dambe ni. Muno dambe ni no kwa mshaire. Uya makamwa marwara. Uya makamwa hwawa. Kita dambe ni. Amusati mala kundiri. Makaska kuenda kana isa. Ndochirongwa chitanga tinacho mhuri yeZimbabwe. Tichiendera mberi kwanhasi tombogumira pano hachisa chapera tichiendera mberi nacho mugonzwa kuti chapera sei. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisangane mune ramangwana. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.